Ladies and gentlemen, ndauyaone pano nhasi ndine nyaya imwe irimo mumastreets umu yandasangana nayo ndikadecide kuti regedza ndingogara ndauya tingozivisana tionesane zvinhu zviripo so that mugare muchiziva maupdates ese sevanhu vekuti takambotaura nezvayo nyaya iyoyi. Nyaya yandinayo panapa ndeya Mike Chimombe naMoses Mpofu. Varume ava nezuro vaifanira kunge vakapinda mumatare edzimhosva kuti nyaya yavo inoita sei inoongororwa, but lawyer wacho akangotaurawo mastatement alawyer. I'm sure makainzwa nyaya zvakataurwa nalawyer wacho vachiti vari kuita sei vari kugadzirira kuti vanozopinda zuva ranhasi. Vakomana ndobva vaenda kumatare edzimhosva. Pane zvataurika ikokoko pari kunzi is their corruption trial opened at the Harare High Court this afternoon. Business partners Mike Chimombe and Moses Mpofu asked a judge to clear the courtroom of journalists because they had something sensitive to tell the court. Justice Patsirai Kwenda rejected the requests. Vakomana vanga vakutokumbira kuti chinhu chese chinonzi munhu wemakuhwa ngachimbobuda muno. Journalists vanhu vanoswerera nyaya dzevanhu ivo vakaita kunge isusu ana kulini ayo ngavambobuda munomu tine something chiri sensitive chatiri kuda kutaura. But inini zvangu zvatondinetsa kuti chii chiri sensitive kana vane chinhu zviri sensitive ndozvinhu zvavaifanira kunge vakataura pamakoti mamwe matrial ese akaitwa kumashure. But guys, munoziva zvinhu zvinongoitika sefun. But inini zvandiri kufungidzira zvangu inini vanogona kunge vada kutaura something vachinobatanidzira futi mazita aya unongoziziva kuti iko zviri zvari pavari, saka vanogona kunge vada kutaura zita romwe munhu. Ende zita iroro manje majournalist ndore anenge akamirira kunzwa kuti vakangotaura zita iroro zvobva zvotobuda 1 second. Amunongoziva kuti mazuva ano titori fast kavakomana wacho tikangonzwa chinhu hazvipedze kana nguva zvinenge zvatosvika kwazvinofanira kunge zviri paposition. But ndiri kuona maZimbabweans vari kutaura zvakasiyana siyana because these guys nyaya dzavo idzi dzasvika pachikamu chekuti vanhu vatombetwa kwakuvhiringidzika nazvo. But ndiri kuona mumwe ari kuti you want the judge to get a visit from those guys who were outdated suits and drive 2013 GD6 is the judge has a family to take care of. Vakomana vari kutaurwa ndo vaya vanokushanyira kumba mavaziva kune vanhu vekuti hamunombonyanya kuita deep mune zvinhu zvepolitics. Unongobvunza kwanzi ningawo yatorwa vanhu vepolitics vaya ndo vakomana. Pana vakomana vanotumwa kuya kunokutora vaya vari kufamba nemagD6 enyika ivavo. Vakomana ivava masi something ndo vanotumwa maCID or maCIO ndo vari kutaura kunzi saka jaji ane mhuri saka aringoita zvebasa rake sezvazviri kuti ukazodzinga majournalist inozosvika sei nyaya unenge wakunzi iwo uri kufunga kuti une freedom yekukwanisa kudzinga vanhu vari kuita basa ravo wakamira sani nekuti mutemo kana kuti constitution haibvumidze izvo kuti journalist anofanira kurambidzwa kuita basa rake. Anofanira kungoita basa rake paanodira panguva yaanenge achingonzwa kuda kungoriita. Muri kuzviona but mumwe ari kuzobuda panapa amana nyaya yeke let's hope ini zvangu handisiri ndi kutaura zvizvi ari kunzi with that request denied they now have little choice but to say out the sensitive thing now in presence of journalists. Even if they don't say it, whoever it is sensitive to now knows they are prepared to sing and will mount preemptive action. Pakaipa imwe nyaya inenge apo futi ndekuti isedha wakutongoti saka ende munoudza mukuru zvakati because judge kangozonzi aende munoudza mukuru zvakati ndozvatotaura. Handizoti mukuru upi hamusazomanyira ufungwa ndiye vandotaura ameno vane wavo vanenge achitonga achitoita nyaya idzodzo because pani pakunetsa ka matone pressure lawyer wako anenge akamirira kuti aite sei anoataka najaji kuti aiwa saka mazviona according to section something taura zvoda kutaura zvacho panyaya yacho uri kuona nyaya iripo. Saka panenge pakupisa mumwe ari kuti they should just say it out kana vachipa dare maconditions havasati vatanga zvavo. If they can't say it out in the presence of the journalists, let them go back to prison vachatasa zvavo. Ndo imwe nyaya yatatombotanga kuti taura nezvayo kuti majokes akwanisa kutaura pamberi pemajournalist saka unotaura pamberi pemajaji. Unombozviziva here kuti zvimwe zvinhu zvakawanda zvekuti munoona usatotaura ukasatoudza journalist malawyer anga ari mukoti agobuda panze vobva vanoudza majournalist because anenge pakoti pagara panenge pakangozara majournalist kuona ndo nyaya inenge ingoripo. Saka kutongotambisa nguva kuripo
kunenge kuchiitwa. Bara ameno strategy yavaroda kuedza kushandisa, but inini ndikuona nga strategy yavo iyo inogona kuita kuti varambirire vari mukati imomo, kana kuti vachazobudisa information yacho zvichibalance, zvinozoitika chii, ndonyaya inenge irikiitika. Mwari kubuda kuti aiwa havana kana sensitive information yavainavo ava, they just want to name drop some big name in a bit to secure their release. If they had any sensitive information, they were sitting in this situation in the first place. Just factional wars go bad. Let them eat cake. Pakaipa. Wamwari kuzviramba vari kuti aiwa varume ava ndo vasina kana zvimboripo kana, but nyaya yekuti vari iwe kwavari vakutongofunga kuti kudropa manames mahombe yato sensitive information kwavari, because ivo vanongoziva kuti vakangozvitaura zvasiyana kana kuti umwe munhu anongofamba achitodropa manames mumastreets umu, anongonzi amusiya akadaro ari kupengereka, ndo freedom of speech dzacho idzodzo. But ivo vakangoda kungotry kuzviita manje vanotanga kusanganiswa nemitemo chacho, because ivo vagara vanenge vachitonzi mhosva munayo kare. Saka hapana tsitsi vanonzi hatikunzwirei tsitsi hamusi kuchechi kunoku mukuzvaona manje. Mwari kuti behind the camera and scenes will never help here. Vajaira zvakabisira ka vakuda kutenga freedom unozati zviri pa2 vanhu vakufundzwa pamwe vakomana vanogona vari kudaita se kuti saka ndari hatongokupawo mari yakatore ndozvine zvakufungwa, ndozvine zvakungofungwa nevanhu. It's not kuti pane yakanyanya sereka, zvinhu zvine zvakufungwa navanhu, but kesi yavo manje inenge iri sensitive kuti unotoona kuti uyu achanogona kutozviramba kuti aina ndikwanise kuti nge ndichitora zvinhu zvakadaro. Ndo imwe inenge nyaya iri kuitika. Mwari kuti if it's not going to be another shiri huru scenario, remember the Rashiwe Guzha case. Shiri huru said he was going to sing and was no more the following day. Mamwe mashoko zvekare ari kubuda kune vanhu pakashata. Mwari kuti these guys will be out at some point. Someone somewhere is just teaching them a lesson, and when they are out they will continue to make money the same way they were doing. This time they just know which foot you should never step on. Kumboitwa discipline ndozvokutaura unzi ayo bosi pamwe pacho ona vakomana chidiki vaneka kudherera futika. Saka unzika akambotanga ungochimontrol uchicontrol uchimontrol kuti unyatsoita munhu kwaye wazviona. Saka vanhu vakapedza kukudaro vakuchikusiya manje kuti aiwa unenge waright, unenge wakuteerera wakunzwisisa, cause pane zvimwe zvinhu zvisingaitwa. Even kana muri mumadhiri chaipo kuna munhu kuti pamwe asambonyatsorayirwa ka vamwe vanhu kana kuti anenge asingatozivi kuti pane zvimwe zvinhu zvinoita kakurovesa nezvisingaitika kuti ase kakurovesa. Saka ndozvitaura nevanhu kuti maybe ingori nyaya yekuti vari kudzidziswawo lesson, but kana lesson iroro richinge radzidzika vanosiyiwa. Ndo mashoko akutaurwa panapa. Mwari kutiwo I guess what's important in court is to prove that you didn't commit the alleged crime. Zvekuzoti taive takawanda oro ndakagumirawo mudhara nhingi oro ndakazodidi ndakapa nhingi nanhingi isn't defense hence of not much use. Maybe lawyer wavo vanogona kunge akavapa that advice, because unoona vanhu havane access yekunge vachitaura nalawyer wavo anenge achivamirira. Here and there lawyer anotombosvika otomboonesana nevakomana kuti aiwa saka nyaya iripo toita sei, aiwa panodai padada chero zvichitese kana kuti panotongoitwa kavisit ipapo lawyer anotoita sei anotongotaurwa naye ipapo. Saka ndo panenge vakutoonesana kuti aiwa but ukapinda neiyi unonobuda but ninge akazodai unzi makabva madi akadai wanzi aiwa but izvo zvinogona kuita sei zvinozoshanda. Ndo nyaya imwe inenge yakuzoitika ipa, but kuda kutraya kufumura vamwe vanenge vachita nawo asi ivo varivo vamukati. But again toona zvakamira sei. Mwari kuti when we tell their fellow Varakash clowns here before being ensured by the ZANU-PF dragnet that the system is not good for anyone, they think we're too funny. ZANU-PF is the other hunters. Pakashata. Mwari kuti this is dangerous for these boys. If they have anything to say, it's just best to shut
it out in front of a judge, lawyers and the media, otherwise vachamuka vakafa necovid. Mamwe mashoko zvekare ari kutaurwa nemumwe munhu kuti ayo covid-19 inoona vabata vari mukati mumo. I don't think kuti it's covid here, but pane imwe type yecovid, I don't know kuti imwe covid yakaita sei isisiri kunyatso uraya vamwe, but inonzi ino vakada kutaura zvimwe zvekupenga inoona kuya yakavata se yakavabata mukati mumo. I don't know mwari kuti what happened after his request was denied. Chichazoitika ipapo chaitika nje kuti yatorambuka ka saka vakomana anenge vatomira kubudisa zvangaida kutaura, but nyaya yabva yasara yamaoko emajournalist kuti vakomana vari kukumbira request. Ndobva tatotanga kutoifambira nyaya yacho kuti muri kuda kurequesta, muda kutaura kuti chii tinotozvinzwawo, because handena asingadonzwa makuhwa. Even kana iwo handi kutoa panapo tonyadzonzwisa kuti inotodzwawo makuhwa iwo kuti pari kunzi kudii nyaya dzacho, chichazoitika. Saka ndo zvaitika izvo zvahama dzadiwa kuti vakomana ana Mike Chimombe vanga vachifanira kunge vachinonina trial yavo yaitwa, vabva vakumbira kuti majournalist ngambobuda panze tikwanise kutaura zvatoda kutaura zviri sensitive. Ndobva vazongooneswa kunzi nyika inei manje ana baba munini haichashandi ichidaro, zvakatochinja kudhara. Maybe kana dai vanga vachiri neinfluence kana kuti vachiri necertain respect yavanenge vachipuhwa nepolitical party yavo yakavaramba pachena kudai, zvaigona kungoshanda. But apa zvikuratidzwa kunge ana baba hatichashandi tichidaro. Ndo nyaya iripo, ndo situation yaitika kumatare edzimhosva kwanga kuchida kunotongwa ana Mike Mpofu naMoses Moses Mpofu na Mike Mombe. Ndo vanhu vacho zvanga zvida kunoitika. Saka ndangoti ndidarike panapa ndikuzisika hama dzadiwa, musazoti handakutaura nyaya iyoyo, ndatoitaura. Saka like this video kuitira kuti vamwe vakwanise kuziva kuti nyaya yacho ndo mabudiro ayaita.